Ladies and gentlemen, hazvina kumira mushe. Ja Praiser, DJ Fantani nevamwe vese vakomana vaya vakapiwa mota vari kunzi ivo ngavaende vonosiya mota idzodzo pa nearest police station, nekuti munhu wechirume anofanira kunge achizvishandira, kwete kupiwa mota nemumwe murume, kwete kupa mota kuvanhu vanazvo kare. Asiwo mukadzi waDembo nanamai Mutukudzi nevamwewo madzimai ese aya akapiwa mota, aiwa hanzi vasiyei vakadaro. Asi vakomana imimi, endai munodzorera mota, hanzi endai munosiya mota idzodzo pa nearest police station, nekuti pachakuipirai. Zviri nani dzifanoshandiswa nemapurisa dzakamirira kuenda kuauction, nekuti hazvibviri kuti muwane mota imimi muchikwanisa kuzvishandira, asi kuine chembere dziriko kunze uko dzisingakwanise kushanda. Mari iyoyo yakatengwa mota yakadi kuendeswa kuchembere nekuzvipatara. Mashoko aya ataurwa nanyoka yemabhunu, ndiye ataura mashoko iwayo. Ladies and gentlemen, kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV, yandinodzoka nama-updates akasiyana-siyana. Uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano, ingobayawo button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. So, muri yeZimbabwe, ini handidi kuwedzera kana kutapudza. Ndichakusiyai makateerera nyoka yemabhunu achitaura iye about mota dzakapiwa vanhu naChivhayo. Then mapedza kuona video rino, ngatisangane mucomment section muchitiudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi. Right. Masikata akanaka. Champions, comrades ese ari pano. Mwari akuitire zvakanaka masikata ano, aramba ari kurutivi rwenyu, areve iye ndiye mununuri. Nekuti pasina iye hapana chimwe chakaitwa kapasi pano. Tinovimba nevadzimu, tinovimba naMwari. Ukanzwa munhu anotuka vadzimu, munhu iyeye akafa brain, haana pfungwa. Nokuti kana ivo vadzimu vanosvikirwa nemasvikiro nevese vanonhingirika, even vapira unonzwa vachizoti hatipirei kuna Musikavanhu. Musikavanhu ndiani? Ndiye Mwari, ndiye watinovimba naye, ndiye mumwe chete iye. Tinovimba nemudzimu yedu, vana Chaminuka, vana Nehoreka. Handibva zvaonaka? Ana mbuya nehanda nana sekuru Kaguvi. Handibva zvaonaka? Mudzimu yese iyo tinoicherechedza, vari padanda resha. Handibva zvaonaka? Vari kumuti usina zita, vari kunyami. Handibva zvaonaka? Vari pasharunzi pamazoa apa, tinovimba nemudzimu yenyika. Handibva zvaonaka? Basa ramakaita pakutora nyika harisati rapera, richiripo nanhasi. Tida kutanga tambobvisa chimbimbindoga nekutora nyika kuisa muhomwe, vanhu veZimbabwe vachitambudzika. Izvozvo taramba, zvarambwa izvozvo nevana veZimbabwe vazviramba. So look, let it be clear now kuti from now ndofunga time dziri kuti 1:45. Endai mutaurire vanhu vakapiwa naWiki neChivhayo motikari kuti dzorai motikari idzodzo with immediate effect. Kana wada kufurirwa nevaRakashi, uchifurirwa nana anonzani Mambara na Tinmark, kana kufurirwa nana John Paradza, uchadzidzora motikari idzodzo nezvivanga or uine musodzi pamatama. Let it be clear now. But amai Dembo avo vasiyei vainayo, amai Mutukudzi vasiyei vainayo motikari iyoyo, naamai Chisamba nevamwe vasikana vakapiwa motikari, vakapiwa maako avo kwaJa Praiser, vasiyei zvavo vanhukadzi vese vasiyei vainadzo motikari idzodzo. But vanhu vese vakomana vakapiwa motikari, dzorai motikari idzodzo with immediate effect. I'm give you time now. Endai nemotikari idzodzo ku nearest police station. Endai nemotikari idzodzo papolisi iri pedyo. Endai munosarenda motikari idzodzo. Vana veZimbabwe muri sei mainzwi akanhawe yemota iyi. Vakomana vaya vanoimba vaya vemapopopopopopopo vaya vanoimba vanoita zvimari. Imwimwe handi magara mune mari dzenyu, makapuwa mota yemagara mune mari dzenyu ka vatamburi vachitambura. Wakamboona mufumi unopa mufumi uyu kana kuti mufumi unopa varombo? Dziri kudiwa mota idzodzo. Chivhayo akakupai mota, imwi muri vafumi, vana mbuya nana sekuru vachitambura kumaruzevha vachinunga svosve nemuromo. Imwi magara munogona kuzvitsvagira mari. Imimi munotsvaka, murume ndo kutozvitsvagira mari, kwete kumirira zvekupuwa. Saka nyaya yenhau yemota yatagona comrade nekamabhunu Mazviwa, hatidi kuti muzochema mangwana, handitika. Saka garai madzosera mota idzodzo nguva ichipo.
because muchazochema, muchazonakirwa nekuchema, handitika. Saka nyaya iripo nekuti dzoserai mota idzodzo nguva ichipo. Kana nhasi nguva ino izvezvi manheru iwawo unokwanisa kutoidzosera komatuka izvezvi. Kana unokwanisa kutoidzosera, hani makambodhiraivha mukanakirwa, mukambodhiraivha makambonakirwa nadzo ka, mukambomanya nadzo muchivhaira. Saka nyaya iripo ndekuti muzvipatara hamuna mushonga, mota idzodzo dzichatengeswa kotsvagwa mishonga muzvipatara, handitika. Saka nyaya iripo ndekuti dzoserai vakomana, dzoserai mota idzodzo dzamakapuwa, muite dzenyu dzekuzvishandira. Munhurume ungamirira kupuwa mota nomumwe murume? Apa magara mune mari dzenyu, toziva kuti vafumi vanobatsira varombo, kwete kuti mufumi unobatsira mufumi. Izvi hazviko izvi. Iyi inonzi shayisane kana kusvotesa. Inyaya yekusvotesana kai, yekutoti tamburai, vanotambura, tinongogara tiri vafumi tichipanana isusu vafumi. Saka dzoserai mota idzodzo nguva ichipo. Vapana vemusic here, dzoserai mota idzodzo nguva ichipo, because muchazoenda muchikwatama, muchazoenda muchichema. Dzoserai nguva ichipo, yambiro yakanaka. Yambiro yakanaka, modziwa nguva ichipo. Dzoserai mota dzenyu kutanga nhasi izvezvi, todzoserai mota idzodzo kumapurisa, tiende kupolice station. Dzoserai mota idzodzo nguva ichipo, handitika.